Mangoma madhafu vanozotononge vanhu vari rafu 2021 tine zvimwe zvinyowani reality mamwe main but ndakuchemera maangels kuheaven kuti kwese kwandoenda afambe neni zvinhu zvacho zvambenge zviri down unongoziya skiri yelockdown ndakuziya pari yelo pese panga paita brown ndichifadza vese vekugeto kana uptown ndichirova zvinongota zvinovasustaina kunyatsovagutisa kuti vasazokomplaina vabve ndakatsamwa 2021 kana musango ndiri kupinda ndiri 1 ndiri kuvhima zvina kumira musejamani zvichazopera ndakomplita mission vabve ndakatsamwa 2021 kana musango ndiri kupinda ndiri 1 ndiri kuvhima zvina kumira musejamani zvichazopera kangoona zvakuita shepa tanga kutsvaga kuti upindana neipi chacha vakandiblesa zviri dhipi andoita yaisi chipi chipo changu havachitoreona havachakwanisa kana kutiti ndeipi vaudze kuti zvino chazoputika pane vaifara kuona nchirasika manje ndirimo mugemu ndichivhika-vhika stizi uchaturaisaiweweka vaudze ndakatsamwa 2021 kana musango ndiri kupinda ndiri 1 ndiri kuvhima zvina kumira musejamani zvichazopera ndakomplita mission vaudze ndakatsamwa 2021 kana musango ndiri kupinda ndiri 1 ndiri kuvhima zvina kumira musejamani zvichazopera ndakomplita mission but ndakuchemera maangels kuheaven kuti kwese kwandoenda afambe neni zvinhu zvacho zvambenge zviri down unongoziya skiri yelockdown ndakuziya pari yelo pese panga paita brown ndichifadza vese vekugeto kana uptown ndichirova zvinongoma zvinovasustaina kunyatsovagutisa kuti vasazokomplaina vabve ndakatsamwa 2021 kana musango ndiri kupinda ndiri 1 ndiri kuvhima zvina kumira musejamani zvichazopera ndakomplita mission vabve ndakatsamwa 2021 kana musango ndiri kupinda ndiri 1 ndiri kuvhima zvina kumira musejamani zvichazopera ndakomplita mission